zvonzi chakatanga ndochakachenjedza. Arthur Nelson Chamisa Patrick kuona kuti achikama Apone is new movement. Nelson Chamisa is not trusting anyone. Haatombodi kutombojyidzana kana kushandidzana nevamwe vanhu vamuri kuona kana mamwe maopposition leaders. Panguva ino tichiona eplatform yakacreatwa neopposition yekudefenda the constitution iya inozivikanwa nemunhu wese inonzi DCP inouya panguva ino inokunzi inocomprise vanhu agents gumbo nemamwe opposition members. Saka pinda mashoko anobuda panguva ino Nelson Chamisa achitaura pamusoro peconstitution pamwe chete aiwa nemaplatforms akaita sana DCP. Yobva subscribe like katomba bell icon. Tipinda mu263cha.com pamudanyira chiti a political row is erupted after former Citizen Coalition for Change leader Nelson Chamisa questioned whether Zimbabwe's constitution can still be defended against efforts to extend President Emmerson Mnangagwa's rule beyond 2028. Critics say Chamisa's claim that there is no constitution to defend undermines the Defend the Constitution platform and risks legitimizing moves to prolong Mnangagwa's stay in power. Activists argue his stance weakens opposition to ZANU-PF's proposed constitutional amendments aimed at extending the presidency term 2030. Panguva ino vanhu vorwa nefiye. Panguva ino kunyatsoonekwa kunzi ZANU-PF inonyatsozikamwa. Izvi hatimbodi kutombonyeberana kuti ine the capacity nepower yekuita zvainoda neni kana kukushandisa kuita zvavanoda. Panguva ino tinyatsoona kunzi vana Ziyambi ende vari kutozvifambira nhau dzacho. Vanhu vari kuzvibvunza kuti maplatforms akaita sana DCP ari kudefenda constitution, do you think they are relevant or they are just there kuti kungonzi kwakaitwa record DCP yakauya ikamirira vagere nyika yeZimbabwe kuti constitution isamanipulatiwa. Mashoko ari kuda panguva ino ekuti panguva ino vanhu voisa maoko muhomwe vakangotarisa kuti regai tione neZANU-PF yasvitswa kupi. Vina kumesection medu zvafungura imo tudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe like, pamwe chete bell icon.